pane zvendikiro kugadzirisa kumbani pena nyongana ichifamba ikafara inodaiso but ikakanzi wanomuti ndozvamufanira kuita isiswa nechirungu hatifanire kuramba tichitambudza vana vamwe vatikakora kumba kwavo panike nini ndikandisane mukadzi menokutaurira dharekti ndinovatitaurira pakusaniko 1 2 3 4 5 hatichada kuti kuti wakabva panoswa 2 wakuziva kuti urikuenda kudari kusochitatomutaurira manje kuti ndichimugadzisa zvinhu zvangu hakuna kutamba mahomuzoro vana vati akaona kuti kudii aiwa natsoteerera zvakanaka kuti amai avauye kudaro raidza kuti kumba kwavo kusingafambe zvakanaka nditi dai zvaifamba zvakanaka vanhu vasingauye kudaro dare ndobva rapindira ndobvabatanidzwa semhuri yako yese ukati mudzimai wangu unomuda iye achandidi vacho kwavati unovada handiti katika iwo wakuramba chetondo achandidi kwauchanidi inyaya yekuti nyaya iyi yatiredei kubva kumashure sezvo inini ndakambovhundudzwa kumba ikoko neivavo saka inini ndiri kuitawo kuti kakuchawo kuti ndoenda here kana kuti ndisaenda asi kadai kakagadziriswa kumba kupi ikoko makabva magadziriswa kamedari takagadziriswa ukazvitambira ndakazvitambira kana ukazvitambira kaiweuraidza kuti zvokumashure asi takutangira ipapo pamusuwo magadziriswa tichienda kumberi izvi zvokumashure ngachiti zvisiya izvi zvakaitwa zvikatadzwa zvikagarirwa pasi adii takutangira apa kuti iwewe uchienda kumadzimai chitaura kwakuwedzera temazomutaura kuti ndakambodzikidzwa mbiri muno wako wakagariswa nedare rinezi tiita isosuso wakazoenda here wakakudzikidza chautaura chikwadere uchikupamuzodaisochi kwatizokubvumira munomudaro katidaidira akadzi mako vese vatingachokabatanidzaa uchau uchakaenda kunomukati uchi zvinenge ingo chamataura iwe chiichi chautaura taura kati kumboshandisa minamapeano kana kumboshandisa minamapeano hanzi ndikumboshandisa munamato yangu pamusoro pane here munamato kukadza kuyo anomukadza kumumba neraraika akamutaura anosunza ruoko tese tiri mapostori maziwa kuna here mweya wamwari wakati iwe mukadzi wakabananzwa naye anozivikanwa pasi nokudenga unoti munamato iwe hakufanira kugara nomukadzi wako uri kuwana kuwa kutaura kuti ndikusenza munamato kumwana anozungairo mukadzi achada but haakwanisi kutaura kuti achada bcause akuudza kuti mozvazokuenda noda sei ndodzokera amai handisi amwe ane makore magozhinji munesi hapana mwana kana Bana tino 23 years. Kasi muri muda. Murume mudomo. Iya, kasi mazora da asukura. Iye anofana kuda pachena sekuti paakauya chitatu akauya inini ndakamubvunza. Ndakati ko imimi muri kuzvifambisa sei? Handiti takabatanidzwa kudai. Nama inini
nemimi takaombera zvakanaka tabatanidzwa namama. Saka ipapa muri kuzvivamisa sei? Hanzi aiwa pano zvandiri kumbogadzisa ndiri kutsvaga mari yembudzi. Ndouya ndakati kutsvaga mari yembudzi ndiyamungatadzire kuti muuye panapa. Akati mari yembudzi kana ndaiwana mari yembudzi ndikabhadhara mbudzi ndouya kumba kwangu ndiri kuuya ndiri kukuda. Aiwa iva vanhu ndavataure chete kana vachiuya kumba zvomunamato izvo ina handichazviziva kuti munamato wacho urudzivo kuitwa munhu kana uno vakadzi vaviri unoitwa munamato unongoshanda uri uko kuno umwe mukadzi unoshitadza nekushanda munamato upi vanhu vanoenda kuchechi vese vanhu varikuenda kuchechi. Amai tokakuyamura munamato uno wenyu hausiwo kuti akagadzisa zvinhu zvake ari kuti Jehovha titungamiriro akugeza munamato amai vaenda manje vakuramba kusvika kudariko mama zineurwako ndoi munamato wacho kandavata weiko munamato wacho unonyamunamato wacho iwe mukadzi uyo wakunyika wegera nama akauya udoni mamwe abengenuka abengenukani mubvunze kana mhino mabengenukanini varakaendai kumba tikupa munavato wakadzi madhezi mangani ainini ndine patience manje unobasa nezvekuti murisarambani ndokudzibatanisa munamato wakadzi madhezi mangani tarisira isusu kuti chitaronerwarini saurodari uchanga chitatu mama tarisaiti tinuse chitatu baba uina kumavuse chitatu saka wakwazi unoramba kugeza muri kuamai uziva mdiki mazosekawo auroseka aitai kumama tinokuona muswani swatheti sungako mwana mai next wangu yatoti chitatu chacho akarega ndinini unodzoka mai